tofunduka kaelda ndokuziva apa munosiuya kunge baba ndosikuona kazvakaoma aiwa Sunny, how are you? Ini ndinofara smile yakadaro yerasikana saka imhuri yekwani yatiri pairi indekwa Mahachi imhuri yekwa Mahachi alright waMahachi madzidzei pano pagame meeting chamungatiko imimi ini nhangwa mangezera pane lesson yaita kunge itswa kwandiri a lot of things. Okay. One yacho it wasn't a lesson, part of the lessons yazatodzidza pama-afternoon acho. It was ceremony yanezuro in the afternoon. Okay. Yakandiita kuti ndive neperception iri different yemuchato ende ndikatoona kuti muchato unoparidza. Okay. The way it was presented inotoradza kuti it's a gospel on its own. Okay. Inotofanirwa kuitwa nemazvo kuti irambe ichiparidza. Zvichireva kuti mapoints aivapo your marriage namai Mahachi mukurarama kwenyu inofanirwa kuti itopindura mumwe munhu akava nekutenda kuna Jehovah. Yes. All right. Even nemichato yachichazoita kuti vana vedu vapinde mairi. All right. Should be inotoparidza futi. All right. Because I learned a lot nezvi. All right. Then muzvidzidzo zvatatire depression ndakanzwa kuti inogona kutova kuvana vadiki ikopo ndo pakandibata spirit kuti sometimes we assume kuti these are small children vangaita depression yei saka we can do anyhow to them vasina chinovarwadza ndo pfungwa dzimwe dzogona kuti tingava nadzo but patakadzidza chidzidzo chedepression choti even nevana vadiki vanotoitawo depression yaona kuti we need to change. All right. Mama Mahachi, nyaya yedepression tingati here pane pamwe painogona kutokanganisa marriage yedu? Indakatodzidza because I think I went through it. Okay. But achitombofamba navobvunza kuti chibvunza vamwe situation yandiri pandakashayikirwa nababa vangu last year. Okay. It was depression, it was stress. Tatina akati that was depression tidiswera zvakare. Saka yandibetsera kuti ndatonzwisisa even state yandayo last year yandandiri last year, and I think it has helped me kuti ndigozobetsera vamwe, and I think last year ndakatoti naMwari kuti haina kuzosvika pakuvhundidza family yedu because that means nditoona kuti he was in stress also nekuda kwedepression iyoyo. I think it really affected him so that they don't express themselves because pazvaitaurwa apo ndikafunga zvandaenda through that one time I would think of this is the end of the world because of relationship I had with my father. Saka ndakatodzidza zvakanda, and I think I'm going to help one of my friends vanofunga kuti ari under depression tatisingamoni. Saka ichokwadi kutiko depression inogona kutova neeffect pamarriage pakutiko in the event yekutiko dai waka-ignore the situation yemamuri mairi waigona kuvawo kuti ko muri kuzviitisa or something zvotoaffecta marriage yenyu. All right. Really affect the marriage kuti avaigona sanzwisisa kuti uri kuzviitisa indaigona savanzwisisa nofunga kuti havana basa neni. All right. Because munhu andaifunga kuti ane hanya nebaba vangu that close parent, and saka anything simple chimwe maybe chatairarama before I was going to take it. Okay. Sotokanganisa marriage. All right. Saka toti zvakare
chimwe chiri important icho cheche chadzidziswa chekutiko munofanira kuziwana so that any change inoitika kwavari you are aware, you can easily realize that no, mimi ndudze chii chaitika kwamuri kubva, and you don't ignore. And also same now. All right. Boy child nimi baba hanzi kudii wanzi baba vanofanirwa kuva mento. All right. Izvo ndo zvanakabata mento, meaning that maboy child anofanirwa kuteedzera kuona zvandinoita zviri right zvezvo. Kana ndikaita zvinhu zviri right vanodzidza zviri right. Ende chimwe chakandibata ndechokuti tinofanirwa kuziva kuti mwana mukomana haasi kuita machozi epamba kana kusuka maplates kana kuita sei, it's not degrading. Inotova one of the roles that we should do. But ini ndakazoona challenge yokuti maybe vana baba tinotadzisa vana kuita izvozvo nokuti isi hatimboviwo nenguva yatinozviita. Saka chishuviro ndechekuti timbovavo kutiri kumba uku one day ratoti this one is a boys day. All right. Totoita zvinomboitwawo namai izvo zviyazvi tiri isu saka muri kutiko imimi anogona kutongozviudza kuti plate haibatwi because anotongoziva baba vachingokandira plate musingi, ndongosiya ndichidya pandiri papo ndikatoenda musingi mongoti mai vachitora ipapo patadlira ipapo. kana mai vasina kubika mongomirira kusvika vauya kuti ndo achave achizvionera. All right. Pamwe vanonokavo kwavabva asi vanongowana zvinhu zvese zviri hapana chaitwa. Sani, pane vhesi yekuna Luke yambotaurwa nezvayo, angokura ichingotaurwa nezvayo. Luke 2:52. Right. Mataurwa nezvewisdom. Kana wamahachi wakarasika zvaunorealize kuti no, this is not being fatherhood, what do you apply kuti uite murumari right? Unongoshandisa Bible. Okay. Kuti ukwanisa kuwanawo guideline yekuti how to be a proper man anodiwa naMwari. Saka tiri kuti the wisdom yemuna Luke 52 yanga ichitaurwa iyaya, you also need to apply it pane zvaunoita. Just in case baba vanogona kuenda neimwe nzira wobva watiko no, handina mwana anowacha pana, handina mwana anosuka. You apply that wisdom yaka iri muBible through prayer. All right. Saka tingati here mai Mahachi rimwe zuva watarisire nehanzvadzi yako watarisire kuwana mumba muchinzi maklinwa newe chete. Vanogona kutarisira. Okay. Kuti munogona kutoklinwa nekusuka zvinhu zvese nini. So it's good that this lesson yanga isiri yevabereki chete. Yanga isiri yevabereki. Yakuvhurawo pfungwa. Okay. Ndatodzidza futi paboy child kuti mukomana kuti azive baba akanyatsonaka kumberi anofanira kuziva ma-life skills. Okay. Kuti ma-daily chores kana kuti mabasa evakomana iwayo kupinda mugadheni chimbobatsirawo panoda kubatsirwa kana kugadzira mota. At least paunozokura as a man, at least unozoona kuti no, ma-life skills aya anogona kukwanisa kukubetsera for the future kumberi. All right. For you, this one is for you. My lessons angariko this year. Haisi lesson yekutiko if you leave this place in 2 weeks unonzi wakanganwa because they need practical. Yes. And practice. So you promise you are going to practice? Yeah, I promise to practice. Mr. Mahachi. Zvinhu zvataurwa pano zvakatosiyana. Ndikakubvunza ma-lessons alast year mogona kukanganwa. But mungakanganwa kuti plate inonongwa ichiiswa musingi? Aiwa. Mungakanganwa kuti iko mutariso umwe wenyu muzive zvaari? Aiwa. Mwari akuitire zvakanaka. Thank you.
Thank you.